Ini ndakawanawo munhu akandipa nhamba dzen'anga achiti n'anga iyi inobva kuMozambique. Asi yakauya kuzoshandira magweja aida kupinda mumugodhi. Ndikaenda ndikanoiona n'anga iya. Ndikasvika ndikati sekuru ini ndinoda mari. Vakanditi ndisarudze zvandinoda. Ndakabva ndasarudza hari. Asi hari iyi yaiva nezvaivamo mairi. Asi hanzi kuti zvirarame zvinoda kudirwa masperms evanhurume vakasiyana-siyana pamazuva matatu. Ndakaenda ikoko ndikaita izvi pavhiki ndanga ndava nemari yakawanda. Mari iyi ndinoiwana pahari iya. Ndakanzi ndiiise muimba mayo yoga. Kuwanda kunoita mari yandowana muhari umu zvinoenderana nemawandirowo anenge akaita masperms aya. Mari yavapo asi dambudziko ravapo manje nderekuti ndaneta nekutsvaga masperms evanhu nekuti vanhu ava vanenge vachitondirara then ndozotora masperms avo. Ini mari ndava nayo hapana here anokwanisa kundibatsira ndirase hari iyi asi mari ndoramba ndiinayo. Ndaneta veduwee ndinotenda kune vachabatsira veduwee. Ndinokumbirawo kuti mundibatsirewo mucomment section ndichateera ndichitarisa macomments enyu.